Sonho rakapera takauya kuno kwa Nyakuchena secondary school kuMUDZI mushure mekunge maita dambudziko revana vari kubatwa nenyaya yeSatanism. Pachinzipo pane mhepo iri kubuda ikuita kuti vana vatange kuita senyoka, vamwe vachizonyongoka vari pasi. Vamwe hanzi vanenge vaine simba risingaite kubva vatiza kuti vabereki vanga vachitadza kuvabata. Dambudziko iri rikunzi rakatanga nemwana 1 ndokuzoenda pavatatu vakazopedzisira over 60. Dambudziko iri radaro vabereki vanonzi vakaungana vakati aiwa regai titsvagana madzibaba vanogona kutibatsira. Isusu takazoya kunoku pane 3 weeks chikoro chakavharwa, ndokutaura nevabereki, ndokutaurawo zvakare namambo, ndokunotaura nana madzibaba kusowe avo vakanga vachibatsira vana vari kusangana nedambudziko remhepo iyoyo. Asi hatina kukwanisa kupinda pano pachikoro sekuvimbisa kwatakaita mushure mekunge tataura nevabereki takati aiwa isusu regai tinosvitsawo nyaya yenyu kuna nagodobori kana kuti ana sekuru vatinoshanda navo mubasa rematare. Sekuru Tashu vakati hongu ndogona kubatsira vana ava, sekuru Kanengo vakatiwo zvakare hongu ndinogona kubatsira chikoro ichi. Nekudaro pazuva ranhasi tauya nasekuru Kanengo kuti vazochenesa chikoro chinechi. Vabereki vakazoita musangano yavo namambo ndokuwirirana kuti aiwa ngatishedzei sekuru vanogona kutibatsira. Sekuru Kanengo vabva vati aiwa ndinogona kuuya ikoko, chamunongokwanisa kana kuti chamundinoda chete kuvabereki ndechekuti nditsvagirei mari yefuel ndiuye kuzokucheneserai chikoro chenyu pasina mari yamunobhadhara. Ndosaka muri kuona nhasi paine vanhu vakawanda, vamwe vari panze, vamwe vachiri kunze kwechikoro. Sekuru havasati vatanga basa ravo kutaura kuno kumudzimu waakushedzwa kuti basa rekuchenesa chikoro rine ritange. Iye zvino izvi regai tisiyire basa kuna sekuru Kanengo tione kuti zvinopera sei.
Vira. Chabwino. Iwe wandendera kunifika mukuno one. Hanzi na Sekuru manditendera here kuti ndisvike muno musha menyu. Chokwadi tendera hii. Iwe tangana murobo kudasikamo uchitani. Hanzi chekutanga tarisa iropa rikudeuka munzvimbo ino. Ukuzvona muone tendera zvoona here kana kuti hamusi kuzviona? Tingangoti ropa riri kudeuka chokwadi. Chadidi? Chokwadi. Chakuyamba chekutanga ndafika muno. Ndasvika musha muno. Ndareva na Nyakuchena. Ndiani anonzi Nyakuchena? Nyakuchena mudzimu womuno. Chadidi? Chokwadi. Iko zvinezvi hauchisipo. Ndikumunamba dakalulamba. Ndikumuona munhu iye amushakabva akaparara. Ndizvo chaizvo. Apa izvo. Nyamusanzo mbamuzive. Nyamusanzo munomuziva here? Hongo tinomuziva. Chadidi? Chokwadi. Ari kuponi? Ari kupi munhu? Aripo. Asi kudziva mundabwera. Haasi kuziva here kuti ndakauya? Haasi kuziva. Chadidi? Chokwadi. Mulibeka musambo? Hamuna kuenda nomuudza? Hatinayi. Chabwino. Chokwadi. Mwi? Iyeyu? Nyamusanzo? Nyamusanzo? Angana nkani dzechitika mumambuyo asi apa ivhevi adanyamaka. Hanzi kumashuro pane zvaibata zvichitaura zvechokwadi asi pane zvimwe zvirikuona zvakanyarara. Ndikukunamisa one. Zviri kunyepa here kana taiwa? Chokwadi zvakanyarara. Nankanecha? Inawe? Hatizivi. Wasikudzambo? Hamusi kuziva? Chabwino. Ngatimbosiyende dalo mumishi. Ngatimbosiya zvakadaro. Ndakuyamba nkhani adabwere kupanda. Tinoda kutanga nawo yatawira panapa. Ndaida kuti muzive kuti ndini ndiri kuona. Apa ndakukuuzana kuti dziwe kuti mbano ndinitime. Kuti muzive kuti ndini Sekuru ndauya ndasanganidzana newandasanganidzana nawo. Tichireva nawo pamhepo. Saka ndataura nawo kumhepo. Ndiwe uzive kuti mbano ndinitime. Kuti iwewe uzive kuti ndini Sekuru. Wabvesesa? Handisisa. Ndina nkhani mishi. Ndine nawo ombe. Dzidawandisa mishi. Dzakawanda dziri mumusha muno mumuyi muno. Dzemuno mumusha muno. Muna oro muyi muno. Muno mune goridhe matumwa. Asi zvese zvaima Asi mashi. zvese zvinizvo zvakamira. Nkhani yakuda urambo muropa. Ropa revanhu riri kuparara. Zvinogona kudaro zvinoonekwa nevari kumhepo isusu wenyama hatikwanisi kuzviona. Chadidi? Pana nkhani yandikuonambo pomwe. Pane mwana auya andiri kuona zvakare. Uyu Nyamusanzo waifuna ndabwere kupana. Nyamusanzo wayo ari kupi? Ndikudzambo ndikumuonamba kudwara. Ndikumuona akazvimba bhurugwa mwake. Makuru machamu. Machende ake ndikumuona akazvimba. Adadzimba. Akazvimba. Hakusaa kuzozivawo tozozvizivawo here. Akurwara. Akurwara. Hatizvizivawo ka. Chadidi? Shuwa. Iwe pai wako ari kuponi wewe. Iwe baba wako ari kupi wewe? Baba wenyu mimi. Baba wangu akafa. Nankhanecho? Nanawe? Chachichitika nkhani yakuparara kwavumbu. Chii chakaitika pakuparara kwako? Tinongoti pamwe wokuhara semunhu kana munhu anofa. Chadidi? Shuwa. Bwino, ngatimbosiye muzvidadalo mishi. Ndakumbosiya pakadaro pa. Tinakubwera nkhani yadabwere kupana. Ndamboenga nawo yandainga panapa. Chimboiona kuti tingachititana nkhani sasa. Kuona kuti tingaite sei vana vacho. Chakuyamba vantu vese iwo watitambirambo bwino ndamvambo. Chekutanga iwe mai matitambira samambo saka vanhu vese takuvada. Ngabwere nawana vachikoro vese abwerere uku wapo pamureza apo ngavanyenyerezembo ndobadagadzwambo. Kuda vanhu vanosvika pamureza apa pandaona apa. Ndobadagadzwambo pale. Ndo pakagadzirwa papa. Saka vese ngabwere nakunja Saka vanhu vese ngavaende uku. Vaimire uko. Vamirire uku. Tiyambe ntchito mishi. Tange basa manje. Mapesesa? Mukuzviudza wako mani. Tiyambe ntchito. Ndakatanga basa. Aiwa zvikunzika Sekuru. Chabwino. Tume vanhu vaindotaura wapinde ndiri kumaoko.
Pamsoroi masabuku, pamsoroi utungamiri watinawo pano pamsoroi. Nguva yatakatamirira isu hatisotaura zvakawanda. Tina changamira vari pakati pedu Nyakuchena neutungamiri hwawo hwemasabhuku nemapati chairman wemusangano. Mose muri pano hanzi nguva ino ndoshoma. Saka chikumbiro chandiri kuisa kune vabereki ndochokuti dambudziko ratakatinaro nezvataitsvaga kuti tibatsirwe. Nhasi tapano paNyakuchena, Sekuru Kanengo wauya. Sekuru vakwatakaita tiri paStar FM tichikumbira rubatsiro. Rubatsiro rwaoneka kwavari, saka vapano vabereki kwaNyakuchena kuti tisangane navo vana vedu vaone kudzidza 3 weeks vasingaende kuchikoro. Saka vabereki vedu, nyaya yandiri kutaura ndeyekuti ndatumwa neutungamiriri hwaDCC chairman neutungamiriri hwakagarapo kuti Sekuru wanzi ngavasununguke kuita basa ravo muno muchikoro pane zviri kunetsa kuti vana vadzokere kuchikoro. Sekuru wanzi hapana patiri kuvarambidza kana pavari kupata kana pavari kumiswa. Chavaona chose vari kunzi kunyange vakaona inini ndiri ikoko ngavandinongedze ndiuye pamberi pevanhu ndibvise zvandinazvo kuti vana vadzidze pano. Saka tichakutenderai mukati menyimo mava zvisinei kana Sekuru wachiuye kwamuri ikoko. Saka munazosunungukawo vanogona kusimuka vachida kupinda mukati menyu. Ngativapei nguva vauye mavari vaite zvavari kuita. Chatiri kuda kuti isusu kupedza chinonhuhwa kuchifusira vana vedu vadzidze ndo zvatakatichemera nguva yese. Saka tiri kuramba vari kuda kupa muganho Sekuru wokuti pererai apa. Isusu tinoda kuti nyoka kana yapinda mumba pamwe iri kuseri kwewadhiropu ngaibude ionekwe nevanhu papi pano. Saka taramba vari kupa Sekuru muganho. Sekuru mauya kunondo kunzvimbo yachipi Nyakuchena. Vari kukutenderai utungamiri hwese uripo pano, kunyange wepati uripo pano nedambudziko irori. Saka vari kukugamuchirai kuti zvamauya mumusha tisu takakudanai, takaenda paredhiyo tashupika todii. Saka uyai mubate basa vana vedu, wamire kukarara, vasunungurwe, vaporeswe. Sekureva kwamuri kuita toda kuti vana vedu vapore vaende kuchikoro vagodzidzawo vave nemadhiploma nemadhigirii. Tatenda. Muritani mwense. Hanzi makadiko. Chabwino. Zvakanaka. Impano ansitsikambomutanda ndiri Nyabezi. Inini handisitsika mutanda ndiri n'anga.
ndabwera kuzokuthandizani pachikora vanthu vapitembo kuchikora. Ndauya kuzokubatsirai kuti vana vaende kuchikoro kunodzidza. Mwense bzvanchira wambo mfuna kunyamara mtetekembo bzvandikule wambo popano. Kana ndakutaura ndodati muteerere zvandenge ndichitaura ndo zvinenge zvichibatsira zvinhu zvatafambira. Vamvesesana? Tawirirana. Ndina nkhani ya chikora ya mwana adatanga kuba ngabwera apa. Ndine nauye pano pachikoro yemwana akatanga kudonha ndoda kuti auye apa. Ndimuthandize. Ndoda kubva ndatanga kubatsira. Ndopana nkhani. Ndopane nyaya. Mwana ayamba kuba. Mwana akatanga kudonha. Ndopana magideti yembo. Ndopane magideti ipapo. Ngauye vakasimuka mwana ngauye abatsirwe ndo zvatavite pano. Hapo here mwana akatanga kudonha pachikoro. Akatanga wacho akatanga yeye ari kudiwa. Hapo. Kombere kwacho ari kudiwa. Vabereki. Chikuta uya nedambudziko radini. Kune vamwe vazhinji ndikuzviziva but sekuru vari kuti tiri kuda mwana akatanga kudonha ndiye ari kudiwa. Chabwino. Vakanaka. Rega tipitembo mberi mbo. Ngaendende mberi. Pana nkhani kuchitikambo apa pamurezambo ndopana nkhani. Pano zviri kuitika panzvimbo pano apa pamureza panomira vana apa ndo pandiri kuona pakashata. Mwana wense akamenywana bzindu ambwera popale achikaradza popale. Mwana wese akabatwa nemhepo iyoyo anouya achimhanya asi anouya ipapa panzvimbo iyoyi. Mukumvesesa? Munzwisa zvandikutaura? Pana nkhani ya mtsikana profesoro popano. Pane nhau yemumwe musikana wandiri kuona ticha wepano. Ndiye ana bzindu bzikumenyesambo vanthu popano. Ndiye ane zvinhu zviri kurovesa vanhu ipapana pano panzvimbo pano. Mamvesesa? Anzwisisa? Apo amaisa bzobzo akukumangisani pomwe. Apedza izvozvo ndiri kuona ari kusungisa futi zvakare vanhu. Iye achidziva mbuti ana bzindu zvakembo Iye zvoipa. achiziva kuti ane zvinhu zvake zvakashata. Tikumvesana bwino one. Tikunzwisana zvakanaka here kana taiwa? Lero tamalambo meshi. Nhasi ndo kupera kwazvo. Zvanchita bzoipa chikora chobvarwambo nokuda kwemunthu mmodzi nchita bzobzo. Hanzi zvakaita zvakashata chikoro chingavharwe nekuda kwemunhu mumwe chete here kana vaviri vatatu. Nyamara utetekembo umvembo. Yanarai muteerere kamuzwe. Vakumbira ukana madaura munonzwa sei zvinotaura kaninyana rei. Chabwino. Pane imwe nkhani pomwe ikuchitikambo mumuno. Pane imwe nhau yandiri kuona iri kuitika zvakare muno. Mumuno manji muropa wawandisambo. Ndiri kuona ropa rakawanda riri kudeuka munzvimbo ino. Vanthu vakupondewambo mumuno. Vanhu vari kupera kupondwa imo muno musha muno. Ndo nkhani yamanjirambo kuti tiukanengo arekembo kulevambo nkhani zozo. Maida kundidzivisa kuti ndiregedze kutaura nhau idzodzo kupondwa kwevanhu muno musha. Lerombo majambo ndikudzirambo jense. Manje nhasi madzva ndoda kuzvitaura zvinhu izvozvo. Kuti dzembo Muzvizive. imo muno manji muna oro. Imo muno munzvimbo muno ndikuona matombo ane mari zvakanyanya goridhe. Asi amusikwasa kutitenga na nkhani yakudeurambo ropa. Asi kuti muchitora mari iyoyo pasi nhau yeropa rawandisa. Vanthu akumara kufiseri. Saka vanhu vari kupera kufa. Rumbi ari kuponi. Munhu anonzi Rumbi ari kupi? Menya mbire we. Zabira. Kaninyana rei zvandikuda ndikuzvizva ane munhu anonzi Rumbi akashaya. Kana kuti mwana wedu akutaura anonzi Rumbi. Rumbi atine zvokuchikidza munokufunga kuuya pano. Totaonera zvacho tichienda mberi.
Nyamalani mtetege bwino. Ai muterere. Iwe ndo tanga kumunyona mpepo. Ndiye akamira Rumbi wamataura uyanzi Rumbi akashaka yani yanzazi. Rumbi ana filiseri. Rumbi akafa. Adamenywa na wani? Akaroa nani? Atangomona akafa. Chadidi. Sure. Na leo msukudzizamu tudachitikambo. Na hasa musukuzira zvakaitika. Atisukuziya kuti zvakaita. Chadidi. Sure. Chokwadi. Bwino. Tizaleva nkani. Alright, tinozoitaura nawi. Nkani dauma maishi. Nawi yakaoma. Ilibe kuima bwino. Haina kumira zvakanaka. Pano mumwe pomwe. Pane mumwe futi zvakare. Adanyangalika pomwe. Akanyangarika futi zvakare. Na lero asikudzikana na Na nhasi asati awanika kuti munhu iye akaenda kupi. Ndikunama one. Ndikunyepa here kana taiwa. Ya pane mwana mucheche atakashayana nhasi atazobvira tamuona tichoti baba wake waripo here pano. Ngabwere. Ngauye. Imwe. Pane mwe nkani pomwe. Pana nawe yatiri kuona iri pedyo. Imwe. Zvinchita dzvodzo kuti mundu afiliseri achiri kumochari mpepo yobwera chimbodani ndifuna matenesi yangu ari kupona vantuwo. Hanzira Sekuru zvinoita here kuti chitunha chiri mochari. Munhu anomukira mhepo yotaura kuti ndikuda bhutsu dzangu kana kuti matenisi. Zvidachitika mbodzodzo. Zvakamboitika nezvinhu izvi. Levandike mwe. Ndikubvunza imimika. Amusukidzira pomwe nkani yoyo. Hamusi kuiziva zvakare. Muridani mwe. Makadii. Mukiona nkani ndikuri apo pano. Mukuiona here nawe. Ndikuwawa meji. Ndikurwadza kai. Na lero msukudza zvinofamba tani. Na nhasi hamusi kuziva kuti zvakafamba sei. Ndikunama one. Ndikunyepa here kana taiwa. Bwino. Imana. Miraya. Ndifuna ipita nkani yakushikora. Imwe. Imi. Nkani ndikubvunza mukuidziwa one. Nawe yandiri kubvunza mukuiziva here kana taiwa. Ya tinoziva Sekuru. Ya mundu afiliseri. Munhu afa. Mpepo kubwera. Mhepo kwakubata. Ndifuna matenesi yanga. Kuti ndoda matenisi Na angu. zvinhu zvangu zvamudashandisa angu. Nezvinhu zvangu zvamakashandisa. Amusukidziwa here nkani. Hamusi kuiziva here nawi. Kutamangani kubwera. Chabwino. Apa ndikuyangana maprofita ambo abwera pamaji ndikutambirana na manja mawiri. Hanzi naSekuru ndikutambira maprofita nekuti akaita basa chairo nemaoko maviri. Ende vachita nchiti yao na mtima wao wensembo. Asi basa ravakariita nemoyo wavo wese. Asi mipo vantu mipo. Asi imimi vanhu imimi. Munitenda lini? Hamutende chinenge chaitwa. Mufuna vantu vakutali ndofuna ta muchitendambo. Munoda vanhu vanobva kure asi motadza kutenda vanhu vari padhuze nemi. Kochani imwe. Kochiko. Asi kukudzani pana mpepo apa ivi muchita tani? Ari kukuudza kuti apa pane mhepo apa. Imi mozozviramba. Ivi muchishoramba. Muchishora. Reva ndibve. Taurai tinzwe. Manyamaraka. Manyararaka. Chabwino. Maprofitambo. Maprofita ndokutambirai. Mbano ndibe chanje. Inini handina godo. Funa kushanda tense popano. Vati tishande tese pano basa riri pano. Muchionambo zvandikuchitambo. Kuti muone zvandinoda kuti ndiite. Panchito popano pachikora papitombo kuchikora. Pabasa riri panapa revana vaende kuchikoro. Tamvesana? Tanzwisana. Muna ufiti meji momuno. Muno munzvimbo ino mune huroyi. Vantu vakumara kufiliseri momuno. Vanhu vari kupera kufa zvisina nzira yakanaka. Vantu vakuchekeresambo momuno. Vanhu vari kuchekeresa futi zvakare. Vantu vakungofiliseri momuno. Vanhu vari kupera kufa. Muchiyangana. Muchiona. Uona imwe nkhani ndikuonambo meji. Uona imwe nawe yandiri kuona apa. Umaterko. Umbavha. Kuponda muntu. Kuponda munhu. Kupita naye komuika munyumba mwa muntu asimomo. Kuenda nemunhu kunomuviga muimba yemunhu asipo. Kuti vantu ambalewa tumwe ndi apondambo. Vauda kutaura kuti munhu uyu ndiye aponda munhu. Zvinchitika dzodzo one. Zvinoita here izvozvo kana taiwa. Zviba kuchitikambo dzodzo. Hazvina kuitika here zvinhu izvi. Zviwawa meji. Zvinorwadza. Lero. Nhasi Ndikukufumurani meji. ndoda kumbokufumurai. Funa kulewambo meji chadidi. Ndoda kutaura chokwadi. Muntu wese achimvambo bwino. Munhu wese achinzwa mushe. Pankhani ndikulewambo. Panhau yandiri kutaura nezvayo iyi. Tikumvesana? Tikuwirirana. Pane umwe munapashu. Pane umwe mukomana adaberewambo. akabirwa Uye kutamanga.
iye kwakumhanya pita kunyabezi kwenda kung'anga kutsvaka mankhwara tsvakawo mishonga atsvaka mankhwarayo atsvaka mishonga vamenyesa abva akurowa munhu uyayo akubvimba minyendo munhu iye akutozvimba makumbo izvozvo menyambire uyu mukuonambo zvidachitikambo mukuona zvakaitika uyu profesori uyu uyu ticha uyu namukuru waprofesori pomwe nemukuru wenzvimbo ine chikoro pana zvikuchitikambo pane zviri kuitika mutsikana uyu musikana uyu ana vantu vache waakufonera mezhi ane vanhu vake vaari kufonerana navo achibvunzambo kuti kumwe kuritani ari kubvunza kuti ikoko kwakamira sei ndiuzeni ndiudzei ndobva atuma muntu wachembo ndobva atuma munhu wake ndobva abwera baatenga chinhu chachembo ndobva atuma munhu ndobva auya ndobva atora zvinhu zvake izvi ndobva atavambo hamusi kumva zvandikureva dzvika apo mukuita noizanza hamusi kunzwa zvandikutaura ababa adapita apa paakaenda parive muntu wadaleva nambo naye hapana munhu wakataura naye kana kuterefona nambo naye kana kufonerana naye asi dzulo adaterefona asi nezuro akafona kuti iwe kuritani mumwe kuti ikoko kwakamira sei kuchikoro adafona wacho ngaabwera apa akafona wacho ngauya apa akafonerwambo akafonerwa ngauya era apa weka uya wega toni hanzi kwakaenda munhu akaenda nezemuru akafona nezuro akafonera munhu wakafonera akataura naye nezuro akafonera nawo chakataura naye atanzi ngauya hanzi uya wega handina kunongezvakanaka hanzi uya wega paribe hapana ngatiyavarei hanzi hapo here adafonerambo namukadzi namukuru wachikoro ngaabwera apa achibvunzwambo kuti kuritani kumweko akafonerwa nevakuru vechikoro achiti kwakadi ikoko ngauya ngaabwereka ngauya ega akafonerwa nemukuru wechikoro namukadzi wamukuru wachikoro nemukadzi akafonerwa nemukadzi zvakanakatisa achibvunzwa hanzi ngauye ega apa ataure titaure nese uya pano sati akunonge ulibe mirandu hauna mhosva asi bwera asi uya yaikanoverekira kumhanyisa kuendei menyambira kana maramba tongo watanongezeka haisi mhosva munhu ngaangosimuka uyako alibe kusumuka muntuyo hana kuzosimuka nemunhu wacho alibe hana reka tende mberi na ntchito umwe ifuna kumpagalisa orit rekaendele mberi nebasa iye nchada kumbhadharisa apagali mashi fana tilewe bwinobwino iye akukana meshi nontepo ndatotaura zvakanaka but iye ari kuramba hazvina kuipa ikatende mberi na ntchito tikatiende mberi nebasa nkhani kuchitika nawo iri kuitika takupita apo padagadzirwa na mankhwara ya Satanism apo patoda kuenda pakagadzirwa nemushonga wesatanism chakuyamba chekutanga bwera kwandachita kuya kwandaita ndatambirwambo na mphepo ya muimo muno ndatambirwa nemhepo yemukati memusha uno akuyamba pekutanga Nyamakumwa ndiyanditambirambo ndaona mhepo inonzi Nyamakumwa ndiyanditambira pampesesa anzwisisa ndaleva naye meshi ndataura nayo
akanelewa kuti wachita bwino sabwira bwera kwa wachitambo. Akati sawirayo waita zvakanaka kuya kwawaita. Asi mwe munthu wandikulewambo nayo. Asi munhu wandiri kutaura nayo Adamala kale. munhu yeye akaparara asi mupenyu. Apa kulewa kwandikuchita. Apa taura kwandikuita. Ndiwana imwe mpondoro pomwe. Ndikutaura futi neimwe mhondoro zvakare. Yamusenzwa. Yana unonzi Nyamusenzi. Nyamusanzwa. Kulewa kwandikuchita uko. Hanzi ndikutaura neimwe unonzi Nyamusanzwa. Asi kutaura kwandiri kuita uko. Alipo Dzachembo. Aripo mupenyu. Akukhala Dzache. Akagara zvake. Asi mwe. Asi iyeyu Kumambuyo. kumashuro Aimene ntchito mmeji. aita basa chaizvo chaizvo. Kana matenda akubwera. Kana urwere COVID chaiwo usati wauya Aikuuzani kuti kuna chinhu chikubwera. anogona kutokuudzai kuti kuneyo zviri kuuya. Mampezesa. Munzwisisa? Asi apa pane padaponyambo. Asi apa pane pakarasika tsoro. Apa akudwara. Apa ari kurwara bhuru wangu. Mukumpezesa imwe madhara imwe. Munzwisisa ere madhara uko? Jandulati mukubva one. Hanzi zvandikutaura nasekuru mukuzvinzwa here apo? Yamusanzwa akudwara. Nyamusanzwa akurwara kao. Ndikunama. Ndikunyepa. Chadidi. Shuwa. Kumambuyo. Kumashuro. Mbona chitika muchadidi meji. Aitaura zvinhu zvaiitika. Achikuuzani ifenzi pane zvikuchitika. Achikuudzai kuti izvozvo kune zviri kuuya. Mwenze muchitetika amboti chadidi mpepo ikulelambo. Mese muchiteerera kuti hazvo shuwa mhepo iri kutaura chokwadi. Asi apa. Asi izvozvo Palibe. hapana chiripo. Churu chidapinda ambo njoka. Churu chapinda. Nichitoti Kanengo ine. Sekuru Kanengo. Awa rapasha. Akomana vari apa. Kanyara ichi. Paminyambo chito meji. Akomana akarwa basa chairo chairo. Kwete kwashorambo. Kwete kushora basa rakaitwa apa. Kana makadwara kutani kumweko. Kana mukarwara endai muone vakomana kubatsireya. Kotani muchivashorambo imi. Kose muchishora uprofita. Dani. Sei. Yemwe gereja pomwe kudzonga vantu mumunhu. Mune imwe chechi irimo munomu handisi kutaura asi kuvhirika vanhu iyoyo. Namadani. Ukuudzai. Namadani. Namatai kationi. Muchakwara ipapa. Nkhani ya Rumbi. Nawe ya Rumbi. Adapondewa ambo. Rumbi akapondwa. Ngwa munyumba mamuntu. Uiswa mumba. Mampezesa. Mudzwisisa. Nkhani ndikulambukidziwa one. Nawe ndikutaura muiziva here kana daiwa. Zvachitika ijojo. Zvaitika zvozvo. Pana mpepo. Pane mhepo Idasapata muntu. yakazobatawo pamunhu. Mpepo iyi. Mhepo iyi Idangopata mafara mang'ono. yakangobata ngwadi diki. Yapata kudarombo. Yabata mhepo yengwadi diki. Ndobva yanyarara nanhasi. Amfumu ndikunama tondo yacho. Mambo ndikunyepa here zvandikutaura. Imipo ndimanduzambo. Imimi ndimandudza. Ukuzai chadidi milandu one. Kudzai chokwadi mhosva. Chadidi. Shuwa. Chito ndikunawacho. Zvinhu zvandiri kutaura izvi Zvikutochitika toto. zviri kutoitika zviri izvozvi. Vantu akupondewa. Vanhu vari kupera kuurayiwa. Munhu akapondewa. Munhu akapondwa Usiwa darumeshi. obva sevakadaro. Polisi yekutadza kumanga vantu. Mapurisa haasi kugona kutosunga vanhu. Vakuitadzirira. Vakutadzirira. Mune dzameji mankwari akuvhara nkhani. Munoziva mishonga yakanyanya kuvhara mhosva. Ende chadidi mumbarati. Ende mhosva munovhara shuwa. Chabwino. Nkhani kuchitika mbwi. Nawe iri kuitika iyi. Inkhani pachikola nkhani ya Satanism ndiyakonzerambo tsensembo tile nkhani dzatikuleva mbwedzi. Nawe Satanism pano pachikoro ndiyakonzeresa kuti ndizopindawo nditaure zvimwezvi. Polisiya Mapurisa akutadza kudziva vakutadza kuziva kuti achita tani na nkhani izi dzakupondwa kwa vantu. kuti vanoziva kuti vangaite sei nenyaya yekupondwa kwevanhu. Ende vantu vakupondewambo meshi Ende meshi. vanhu vari kupera kupondwa zveshuwa. Ndikunama one. Ndikunyepa here kana Taurani kana ndichinama imwe. taurai kana ndichinyepa. Revani. Chadidi one. Chokwadi here kana tikunyepa. Rumbi alipo kupondewa. Rumbi anapondwa. Apondewambo Rumbi akiko munyumba mamuntu. Muntu ya akubwerambo pa nyumba pachembo akuona muntu adafikisana Munhu munyumba. auya kuzotaisa mbama akaona Rumbi arimo. Enda muridzi wa nyumba palipo chaadachita. Muridzi wemba musambe mhosva. Aliwe kana milandu. Haana kana mhosva nekuti anenge asipo. Mukumvesesa? Anzwisisa. Inkhani kuchitika mbwa. Inawo kuitika. Nkhani andikufuna. Nawe andikuda. Mwana uyu. Mwana uyu
adalewa mphepo yakupondoka lumbi ane mhepo yakataura nawo yarumbi nevantu adanomeomba dzina nevanhu vakanyora mazita kuti amwende adachita izvi kuti uyu neuyu ndiakaita zvinhu izvi ndabwera kutizareva nawo meshi vanouya wanditeera ndozotaura navo tione tikachiteta nankhanizi tione tingaite sene handisukuri ati ndiwo adaponda meshi handisi kutaura kuti ndiwo akaponda asi ngabwere kutireve asi ngawe titaure tikumbesana one tikuwirirana here kana taiwa handi ndimanitanizambo handii ndimandaidza mwei munapazhi uyu mukomana yakamira apa ari kureva mwei ari kutaura uyu chadidi ntchito ambadziva basa anogona asi mimbo mukumuwenga meshi asi mukumuwengawo futi ndikuonambo mukumutsvagirambo kuti achita accident namoto zato ndikuona ane kamotobheke kanenge kanyowani so asi ndiko kachata nako tsaona mamvesesa manzwisisa nembani pansi imwe tinyorai pasi iwe ndikubva kumambuya kwanga uko hanzi iwe ndikunzwa kumashure kwangu hanzi maprofita adambokuuza nkhani hanzi udalamba kuchitambirambo iwe wakambodzwa nemaprofita unoitambira here nauyi wakandiudza ndakaitambira wakatonditira munamato iwawawo adatambira akatambira saka ndikulia kuti ndikuchitikambo one saka ndikutaura zvikuitika here kana taiwa chadidi shuwa kuchirani manja imwe hanzi ombeai maoko asikuru iwewo mzukuru ntchito umbadziwe meshi basa unogona wambezesa manzwisisa akusukuda kwakombo iwewo akusukuda kwako iwewe mphepo ili pauli ndoyekukutungamirambo mhepo iri pauri ndiyo inoita kutungamirire vamwe vanhu zasholembara pazvo awo saka rambo chibatsirwa nevakomana vakagara apa vadalevambo vachikuzambo ndaona vachitambo nkhani ya accident na nkhani ya motoro zato ndikuona mudhudhudhu unekupiwa nebasa asi ndaona waita tsaona ende ntchito umbadziwa meshi asi basa unogona chaizvo chaizvo wamvesesa wanzwisisa zvikuchitikambo zviri kuitika zvinhu izvozvo pana nkhani nenjirevambo pane nawo yananga achitaura ya muntu adatsvaga mankhwala munhu akatsvaga mishonga achirevambo achitaura aberewambo abirwa iye kutsvaga mankhwala kumenya mankhwala muntu akuzvimba minyendo abva abatawo mishonga asi munhu haakuzvimba makumbo aakagadzira asi pai wache asi baba vake manje ngeri fit manje nankhani yatsvera baba vakanga ari muroyi nenhau yetsvera ndochidziva kuti amubvume kubwera popano ndochiziva kuti uyapana ubvume kuuya ende chadida umbwera lini ende shuwa auye iwe kana kutamwe funani muntu ambachita zvaface mashi ndodziva kuti mambwere mashi ndoziva kuti hamuuye kana muntu adafonewa munziva kuti aubwere meshi kana muzvamawapo panopo usaita zvokudhakwa hanzi pane mumwe ticha ari pano ana matenda yakugwa pomwe asi akabatwa neurwere anotombodonha pano pachikoro ari kuponi profesoria ari kupiticha ngareke kubwera pamakamera asabwerako asauye pana pamakamera anozoyako bosi muntu wamutemo mashi afuna lini kupita pamakamera munhu wemutemo hafaniri kupinda pamakamera asi ndikudziva kuti una matenda yakugwa asi ndikuziva kuti une urwere hwekudonha wambesesa wanzwisisa ndina nkhani menshi ndinawo futi zvakare ikuchitika iri kuitika popano nkhani ya satanizimu panapa nawo yesatanism vana kuchikora kutadza kupfunza vana vechikora vatadza kudzidza zvikuchitika dzvodzo zviri kuitika zvinhu izvozvi ini pano ndabwera tiu Kanengo saka inini sekuru Kanengo ndauya iwe mtsikana uzareva naye wewe ime amai hanzi mundozotaura nemi chabwino chakuyamba iwewe chekutanga iwewe minyendo yako kukuwawa menshi makumbo ako akukurwadza iwewe watambulambo na minyendo watambudzika nemakumbo kukunamiza one kunyepera here kana taiwa chabwino zvakanaka asi una nkani kusokoneza pomwe asi pane nhau futi iri kunetsa ikuchitika mukani muimakombo iri kuitika mumusha mako wambesesa wanzwisisa na mphuri yako nemhuri yako makupfunza mamva vana vange makudzidza nasekuru handiti mhepo yakuchoka mhepo yakubva manje kwera kwanda chitoko kuya kwandaita uku ndakutavisa mhepo ndakudzinga mhepo manje ndine mwe nkani ndine mwe nhau uyu uyu mpondoro iyi mondoro iyi ikudwara
ikurwara. Matenda acho angwasendireve mbukumaishi. Asi urwere hwacho handikwanise kutaura. Wakudwara umbanyadzisire meshi. Urwere hwacho wakurwara unonyadzisa. Mambesesa? Madzisisa. Mundidziva one. Munozviziva here kana taiwa? Mundizarini? Hamuzive? Mundizarini matenda akudwara? Hamuzive here urwere hwacho? Airaika kana mchizviziva. Wakuzvimba. Wakuzvimba. Maporo uku. Andireve meshi. Tabdadi. Hanzi makadii amai? Ngatinyararei. Sevava luti. Uri ticha here pano? Funa ndireve mashi. Manje professor afana menyu wambo na kamera mazvi nichitika lini? Hanzi ndine nyaya ndanga ndichiona. Handikwanise kureva mbo mashi. Asi handikwanise kutaura nhau yacho. Nokuti wewe uri professor. Nokuti iwewe uri ticha. Tabdadi. Asi nawe tsvina. Ichitika pauriwe meshi. Kuitika pauri. Watamburambo meshi. Watambudzika. Nankani ya mpepo. Nenawe mhepo. Ichitika mbo zote kureva. Zviri kuitika zvinhu zvandiri kutaura izvi. Kumbesana. Madzisisa. Ndimuna familia Rumi. Ndine ukama narume. Adabatwa na mpepo ya Ruponi. Abatwa nemhepo changu. Menyambira lapasha. Unapita maisha. Ukona ngani ngochitika? Ukona ngani ngochitika Bona mfana? nawe inoitika manje. Mumunhu meshi. Ivo muno. Munhu akabwera Munhu akauya. na kubiri yacho. Akauya nemari yacho. Achikuza ndiwe. Achikuza kuti iwewe Funa kupasa kubiri. ndina kupa mari. Chita zvakoro. Tiite zvegoridhe. Achisumuka veve. Achisumuka izvozvi. Achipita. Achienda. Mashonga nyika. Mashonga nyika. Wakadii? Uri ndani. Wakadii? Iwe mashonga nyika iwe. Iwe mashonga nyika iwe. Iwe ulibe kana kuromba. Iwe hauna kana kuromba. Pano chinhu chakatenga manje. Hauna kana chinhu chawakatora. Asi familia dzako dzifuna kukuponda. Asi hama dzako ndiyo dzichakuuraya. Ngani afuna kukuraramba iwewe. Nawe uchafira iwewe. Uri mshakaro iwewe. Unaenda zvegoridhe. Makomba ndikumaona. Makomba ndikumaona. Padipo chadapata menji. Hauna chawakabata. Pachikora pano ndione nsimbikirambo pomwe. Pachikora pano uchishingirira. Vantu akabwera avatambuzikambo. Vanhu vakauya vakatambudzika. Mundu athandiza pomwe wewe. Unotovabatsira futi zvakare. Asamalize kuathandiza. Asapedza kuvabatsira. Anenge achikujunga kumambuyo. Anokujunga manje ugotsi kudai. Ndikunama. Kunyepa. Kuchira manje wewe. Kaombera maoko. Ndimweka mantanizambo. Ndimweka mandidaidza imimi. Omana ngatinyararei chiko nyiri. Mbana kuchita baruja mesha abwere tumpase ndodo zitatu. Yakakuta noizi muro chiko zitatu. Mpase mafemba akuchita baruja ngabwere kwa kuno. Akuta noizi chena. Funani mutachita baruja popano. Handisira munhu anoita noizi. Tapesana. Tanzwisana. Kubwera vatachita huko. Kuya kwataita uku. Tabwera kuzothandiza chikora kuti vana vatu vapite kuchikora bwino. Tauya kuzobatsira kuti vana vedu vechikoro vaende kuchikoro vadzidze. Gore ramara manje. Gore rapera izvi. Muntu gore rakamara. Gore kana chinge rapera. Pane zvatinoyangana kuti wachita tani. Notarisa kuti chii chawakohwa. Zvawadafunza zvenzembo. Zvawakadzidza zvese. Tizidziva tani achitazambo kupfunza. Tinozoziva sei kuti mwana abuda nezvipi achitadza kudzidza? Nokuda kwaSatanism Nokuda Satanism zvinoita here izvozvo. Zvashunguruza manje. Zvashungurudza manje. Kuda kwandira chitambo impano. Kutaura kwandaita inini pano. Nakukurambo kwandira chitambo. Nekura kwandaita uku. Ndikanambodzonambo kuti chikora chimbavhariwambo nankhani ya Satanism. Handisandamboona kuti chikoro chinovharwa nekuda kweSatanism. Nankhani ya ufiti. Inhau yehuroyi. Zvabudambo padecha meshi. Zvabuda pachena. Vantu kuti dzambo Satanism ndikombo meshi. Vanhu vakuziva kuti Satanism iriko. Mambezesa? Manzwisisa? Timbapata kusidhadha huku. Kwarara kuti rovabata varoya.
achivomera nkhani za ombo uchidaira nawo dzawo ndaona kubwera polisi amanje vanina nkhani dzakupondeza tichichitani manje ndaona kwaya mapurisa manje vayo vane nhau dzekuponda vayo madzoita se tidzirevo vana amangiwe tidzitaona vepana pasungwe amusikudziwa amusuziva mudaona afiliseri makona afa naye mulapashi kutopaswa muntu kutotengewa ombo kuiswa munyumba mache munhu uyu ndobva atotoabva atoiswa mumba uyakubwera ombo kubva kusidhadha uko uyo ari kubvawo kubva kuharare uko akubwera aona chituna chiri mumuyi uya wakusvika kuona muntu aora meshi munhu atoora zviri kuchitika one hazvina kuitika here izvi kana taivo zvimba wawa meshi zvinorwadza zvinhu izvozvi furani izvozvi meshi hatidi zvinhu zvakadaro apa izvozvi muntu yaramba kusumuka meshi ndakakulana dzana rako kupagara kobiri yangu hanzi munhu aramba sumuka ega ndikakutaura zita rako apa unova chibhadhara mari apa ndizvo chadini shuwa mfuna kuona pani ndimbaona one muna kuona nditoona here kana taiwa amusukutsikane mpano kwada kwandachita mfuna ndiuze muntu uyu chadini meshi chabwino abwino ndafasa manje ndafara chaizvo palibe baruja papano hapana arusha pano kana muntu akuchita zvoipa meshi kana ari kuita chinhu chakashata ndikuonambo mukutsudzana mwekha ndikuona mukutsurana mega muntu akarasikambodziwo kuti munhu arasika iyoyo hawa munyamula muika naye kudzuruko mobva mamutora momuisa kunze uko zviri bwino zvobvo aiwa zviri right izvozvo haisi nkhani yakutamba meshi asi ndau yekutamba nayo nempano ti ukanengwa ndibe kuenda kupagarisani kobiri kana inini sekuru kanengwa hana kubhadharisai mari ndayangana nkhani avana vachikoro kuti apite kuchikora meshi ndangotarisa nhau yevana vechikoro kuti vaende kuchikoro tikumbesana tikuwirirana mukuonambo zvaichitikambo mukuona zvaiitika pano unongezerambo apa pandikunongedzera apa profesora aichokera uko tichawabva uko obwera kuti ndida kutenga muchenga okusukisa mapurato obva ati inini ndoda kutora jecha apa rekusukisa mapureta zvinchiita zvozvo zvinoita here izvozvo imwe tabweraninga imwe zvasingachitikambo tandikuli acho asingaitikere zvandikutaura izvi kuchokera kunyumba kwachoko kubva kumba kwake uku andibwera ndifuna kutenga muchenga apo kuti ndatora jecha apa kupita naro kumwivanga ndoenda naro kumba uku kasuka mapurato ndonosuka mapureti imi muchiyangana namaso imi muchiona nemaziso mazepa achibwera mazepa achiuya mumwe murabazi aitana naye mutsikana mukomana achidana nemusikana aitana naye mutsikana kana kumbombora alibe meshi achidana ndikudeandulapo aitanana meshi iwe lero tanduleacho aitanana meshi vaidanana vanhu ava asi kana kumbombora alibe asi kana kurara naye haana aingodyiwa kobiri meshi aingodyiwa mari iye achimudyiwambo kobiri iye achimudyawo mari kutanana vachitanana kudanana vachidanana kuona naye palibe asi kurara vese havana chiyangano zvidachitika manje chitarisa zvakazoitika manje uyu mukuru wachikoro uyu mukuru wechikoro nawe mutsikana neamedhemu avo vaikara nyumba yemozi vaigara imba imwe chete unzatani kuti goso unzatani kuti mbeva chinziva kuti mbeva yadwaraka idhaka chinoziva kuti mbeva yarwara idhaga munziva tani munoziva sei yangana pamwe zvidachitika mwambuya tarisa futi zvakaitika mumashuro mukuru wachikoro anga aripo pano mukuru wechikoro anga aripo pano adakarapo pano akagara pano ari muofisi mache ari muofisi make mudabvaliwa bwinobwino makavharwa mushe mushe darokewa mubwinobwino kuvharwa mushe mushe kuona tubve muofisi mache ndikunamba one aona tubve aona matuzi aya mawa machebesu sokubwera so mangwana makuseni so akuona matubve akuona matuzi kuti tsina yapina nepapi iye badzanda aipo pandagalirwambo abatoziva kuti ii panapa ndateva panapa atavatachi abatisa saka masiwa ambo chikara chamubwera nachichi masiwa chikara ichi manje mukuchiona tani mukuzviona sei
Ndunamaone. Ndikunyepere. Iyo mashonganyika iwe. Yo mashonganyika. Alipokukuza kuti naona matuso muno. Anakukuza kuti naona matuso nemofisi. Chadidi. Sure. Vunzanza. Vunza wamwa. Zinachitika. Kutala. Kutiza. Na lero. Na nasi. Zinachitika zote. Zinachitika isusu. Apa zinachitika meshi. Apa zvakaitika apa. Nkhani. Nawi. Zura adatelefona ngazi wa head. Akafona mukati wa head. Achibvunzambo kuti imwe kuitanu. Achibvunza kuti koko chikoro kwakamira sei. Chinhu chandikurachi. Zvinhu zvandikutaura. Ini kumudzidzira kuti tiwa kurambo chadidi. Ini mukutoziva kuti sekuru arikutaura chokwadi. Iwe ndikunama. Mukutodziva kuti tiwa kurambo chadidi meshi. Utiziva kuti sekuru arikutaura chokwadi. Nkhani ndafasa manje. Nawe andafara nayo. Arapasha adaima apa. Avakomana akamira apa. Adakhala pansi apo. Vakagara pasi apa. Mwashora. Munovashora. But mbani ndikuarumbidza ntchito madziwa meshi. Ini ndikuarumbidza nokuti basa Ini vanogona. kumatenda mbani kuti tiyu ndanza ntchito. Imi matora mukati sekuru anogona basa. Ava ndikuarumbizambo ntchito madziwa. Ini ndakuarumbidza futi kuti basa vanogona. Nkhani munashorerambo meshi. Nawe munovashorera manje. Munokhala nawo muno. Munogara nawo muarea muno. Zvichitika muchidzaro zvachitikamo. Nokuti vanoziva zvinoitika. Zvachitika totachikudzani apa chitani so apa chitani so. Kuti zvitaiso itaiso. Indwashorota apa mwambambo nankhana. Kuti hapa mwangonzwawo nyaya dzemunhu. Patanga chitokuzambo chodidi meshi. Asanenge chikudzai chokwadi. Kuti inkhana ndikulerambo iyi. Nokuti nawe yadi kutaura. Yamurapasha yamotrosato. Yemukomana wemutututu. Adaleva rapasha. Akomana akatoitaura. Lero ndikulewa Nhasi ndikuitaura futi zvakare. mukiona tani. Mukuiona sei? Zvasiyana meshi. Zvasiyana here. Pantenga pamosi. Pavanobata pamwe chete. Tambesana. Tawirirana. Uyu adafona mukadzi wa headmaster. Uyu mukadzi waheadmaster. Iwe ndiuzembo kuti uli tandi kumwe. Kuti koko kwakadiko. Vafonerana meshi. Vafonerana. Asati atelefona. Asati afona. Kuenda bwera vantu kokuno. Kwakatoya vanhu kuno. Kutopita kujamba muwaya meshi. Kutopinda kujamba waya. Kutenga nyanga yawo, njoka yawo. Kutora nyoka yawo. Na hali yawo mbo. Hari yawo yacho. Kunyamura meshi. Kwakutakura manje. Kwakutala. Kwakutiza. Pamudadeo tienda kwa tiuka nengo meshi. Pamakataura cheto titakwenda kwa Sekuru Kanengo. Abadzambo tutaipa. Abazi watu zvashata. Mampesesa? Madzisisa. Nkhani aifunambo meshi. Nawe aida. Nkhani bachitika mbasatanism. Nawe inoitika pa Satanism. Iwewe ukapita Satanism. Iwe ukajoina Satanism. Ukatendeutsambo vantu vanofika kana dash mujonji. Ukatendeutsa vanhu kana ukasvika 150 kana 10. Umpasiwa karo na nyumba. Unopromiswa kuti unopiwa imba kana mari. Ndo zvinchitika pankhani Satanism. Ndo zvinoitika pa Satanism. Mampesesa? Madzisisa. Vamwe vambachita kudada naye Satanism yo. Vamwe vanoita kudada naye Satanism yacho. Umbamwa muropa. Vanenge vachinwa ropa Ravantu. revanhu. Mampesesa? Madzisisa. Ndo zvikuchitikambo meshi. Ndo zviri kuitika. So mashi apa tingada zvawandisa meshi. Saka apa tingataura zvinhu zvakawandisa. Tada kupita apo. Tada kuenda pa flag up. Ndikazirembo vana vese vadamenya ekaradzi vainga abwere pale ndichite nkhani yangu ndimalise kamwesa Sanduda vana vese vabatwa nemhepo ngavachiuya apa. Timalise nkhani. Navaprofita vaya ngatiende ya. Tiende pale tense tiyangane. Tiende papo tiutarise. Ike mankhwara. Nakuisa mshonga. Vantu vese ambwere nepapapa. Vana vedu vese ngavabwere. Wasumuke zvinoota. Ngabwere wanao, ngabwere kokunu. Tenga masu kama mwana masu.
Pesa. Ndakugadzira pano. Asipana nkani kundiwawa meshi. Pane nawe kundirwadza. Kuti ndalewa kuti muntu telefoni wanga abwereka apa kukana. Solomoni Msakanya ari kuponi wabwera matufi yako hapa. Solomoni Msakanya ari kuti tufi yako. Solomoni Msakanya ndachifunza nawe yangu asikudaira ngawe pano. Tufi yako afuna siku yangana. Solomoni Msakanya anzi ngawe kure izvezvi mai manje ndachitaureza zo uya kure izvezvi. Nenya. Pane munhu anonzi Solomoni. Solomoni Msakanya uya kudiwa. Wewe. Wewe unataka kupanda wewe. Iwe matufi yako nyamara wapfa. Wati mzulu. Nganyamare palipo chanalewa umapfa. Onyala. Imwe. Imi. Mufuna kuyangana mpano kuti wanane. Mufuna kuyangana pano niona one. Muda kutanga maona kuti ndinoona here kana taiwa. Kana mufuna kutamba nempano. Kana muda mbotamba oneni. Imwe atojoina pamwe Satanism imwe. Iwo ngatojoiniswa iwe. Iwe nyamara usanduze Andibomira kutaura ndakukuza. Iwe ufuna kupagalana pasha set sungwenda hivi. Andina kuti ubhadhara yako mana akamira apa 150 awa. Izvi. Izvozvo. Kwete yanga impano. Kwetoti ini ndiri kuida. Bika. Isa. Chaka chakunipasa. Saka chakundipa izvozvo. Wozokutambisa mpano. Wozokutambisa. Iwe nyamara ubve. Nyarara unzwe. Ukuona mbo wewe. Ukuona iwewe. Ndalewa mbo kuti zuro. Ndataura kuti nezuro. Pana muntu adafonerwa mbo. Pana munhu akafonerwa. Achireva nkhani yaSatanism. Achitaura nawo dzeSatanism. Yobva nyamara dzakombo. Iwe unobvira mbofonerwa here. Ndakafonera mari mwezi wechidzi mwana wako aita sinokuti mwana wangu aitoitawo dambudziko pachikoro panapa. Iwewe mukadzi wacho ndiye akatondifonera mukadzi waiti masati mwana wako ari kuita. Asi zvinhu zvambobvunzwa wakazvi. Ndida kubvunza ubana. Ndakubvunzwa here. Abereki ngatinyararei Solomoni ari kubvunzwa achidzi wewe makafona mari mwezi wechidzi. Akafonerwa here mazuva aya. Handina kuzvinzwa Sekuru asi mwana wako ndakatobvunzwa chizii. Iwe ndaira. Iwe ndida kubvunza mbo one. Hanga anambobvunza here naSekuru kuti pane munhu akafonerwa. Mweya kuleva mbatadza alibe kubva. Hanzi uyu ari kuti handinambozvinzwa. Asi pandirati Solomoni Msakanya ngabwere ndipakutama. Asi pandataura nezita here manje ndopauya. Inini Sekuru kutaura chokwadi wachindifonera watondibvunza kuti mwana wako ari kuitawo sei ndikati mwana wangu ari kuita dambudziko repachikoro nokuti achisiri pachikoro panapa akatoroorwa. Ndopa wakandifonera wachindibvunza kuti ari kuita sei. Ndikati inini handisati. Iwe unowirana nawo mashi. Iwe unowirana nawo ana. Muchita tani? Chii chinochitika? Taingowirana songoti vanhu vanenge vari muraini mwezi. Navani? Naheadmaster namedhemu iwo. Namedhemu. Machita medhemu achita tani? Machita sei manje kwana? Reva chadidi iwe ndikuthandise. Chokwadi ndakubatsira. Handizive noti mwana wanga anga atotomba mudambudziko. Iwe ndationa medhemu awirana njani iwewe. Iwe namedhemu maiwirana chii? Taingowirana soti semunhu aitengesa zvinhu. Muchiwirana mazepi chani chani? Mazepi nei? Udambombombo. Unakana kumbombora iwewe. Handina. Hauna kana mbona tanana. Asi makadanana. Iwe maitanana.
Waidyiwa mari chete. Pamwe zvaiitikawo ndisingazive. Nani? Ndokudanana nawo ndisingazive. Waitotanana nawo asikupombora ulibe iwewe. Wadanana naye pakuzorana naye hauna. Kupombora ulibe chadidi. Kupombora hauna. Winana mesh. Ende maiwirirana zveshuwa. Jesi jaifuna kupasa ucho. Zvese zvaunoda wekupa iwo chipupapa. Iwe ngana ndikulamba pano ndita chakupenga impano. Pamwe nawe ndikutaura ndekupenga. Funa rapazha atatu maprofita ambabwere pa. Maprofita watatu uyaya. Bwera napo. Uyaya. Tironde pamosi. Tirambotaza nawe. Iwe miya imapa. Yamira. Imwe ngana ndikulamba yemwe murapashi ndikumunamisa one. Nawe ndikutaura wembo itarisai kuti ndekunyepa ere. Angasibona navantu. Angasingawirana ere newana. Waishamwaridzana namedemo. Iwe ndikunama. Ndikunyepa kwati. Kotani ufuna kutamba nempano? Saka sei urura mjenga nawo. Ufuna kunitaya pano? Handisikupenga nawo. Asi kuti chandiri. Ava ali apa bwino impano ndakunamisa bwino. Ayo inini ndakunyepa. Anzanga. Wabiangwa. Ayo, pamusoro sekuru. Bwino. Kana achirama ngano ngedombo rimwe chiri ndina mati. Dombo rini kana mari kana mabhizi waichokwadi. Chabwino. Nonga dombo rimwe chiri. Tonga. Aitowirirana Kuirana ndawirirana nawo. Basi ukana. Amira vano. Zita rababa anere mweya mutsvene mwari wenyara samasimba sezvizvi. Zita rababa anere mweya mutsvene idombo rako ifudza kuti irandi dzotsa ka 3 beds. Iboni juro spender grace ocean geminize approach. Heda simad onke upesela. Tepi mali stay rest on call Egypt that one grace ocean. Futhi wona ndakuregedza wona pauri. Ninipa tepi mose rest on call Egypt that the one grace. Satamisengwa baba. Iwe. Satanism man. Maitanana. Asikupombora ulibe wewe. Kupanda kutaniza utaenda kutelefona hapa. Karaboni. Mudatanana asikupombora ulibe. Ayo Atanana patukurana naye hauna. Ndinozviramba. Handina kudanana naye. Kuramba chani. Inzira kuti ndinomuda inini. Koma sepi. Masipo aitengesa masipo. Wachitotana nkana masepi. Maita sei pana wenza. Ufuna ni mundu amatambisa upfu. Usatambele nguwa yangu. Ukoona nkana chitikambo. Ukoona nawe yakaitika iyi. Mwei. Mzukuru wangu. Nomwe muntu aishandiswambo mwei. Je mumwe aishandiswa futi zvakare. Ushu. Uyu. Apa kushandisa kwaninga kumwezi. Mwana wache adorombo asimpepo ikumpata chibwera popano. Mwana wake uyu akarorwa kwaari kwasi mhepo iri kubata ikoko. Ndikunama. Ndikunyepa. Iwo ndo andiusambo. Ndo wandiudza iyi. Kupanda tanisira payo tano wairamba mboyo. Ko pandaidzira sei wairamba. Handina kuzvinza sei. Chadidi. Chuzambo wantu wese kuti mpanda patona tu. Saka iwo chitaurira nawo kuti ndabatwa nawo itaurwa nasekuru. Ndabatwa nayo. Nesa wekane pakamu. Nyara imunzwe wabereki, nyara imunzwe pano zvinakutaurika. Leo weka wewe. Taura tinzo mzukuru. Sekuru apa ichokwadi. Turikira mawe. Pada muntu. Pamusoroi. Chifuna Pamusoroi. choke mukamwa mwachi. Ndati zvimbe Nepakati pa mtima wakombo wewe. Ataure nasekuru tese tichizwa saka nyara nayi. Masenya uyapadhuze pake utaurise zvaanekataura. Leva tipe. Ichokwadi chitowana sekuru asi kudanana naye handina kudanana naye kurara naye kana. Wapatiwa na tiuna Kanengo one. sekuru Kanengo akubata ere kana tayo. Vatibata. Vatibata. Sukuva bwini. Solomon ari kutaura kuti inini ndabvuma nyaya yangu ndabatwa nasekuru Kanengo. Kuti ndaidanana nawo ndabvuma. Leva tipe asikupombora ulibe wewe. Kupombora ndina kupombora na kudanana nawo sekuru kwa mtu. Tanana na tuve yako wewe. Na kudanana nawo. Handi ndabvuma kuti ndakajoiniswa Satanism. Saka Solomon ari kubvuma kuti shuwa ndakajoiniswa. Asi pamwe ndakajoiniswa ndisingazive ndokutaura kwaari kuita. Chimva umve manje kumwi kwacha idwara na nkana Satanism mutu ndikunamiza one. Airwara nenhau yeSatanism. Mubvunze kuti ndikuminyepera ere kana tayo. Akurwanda karasana kuzoti Satanism asi. Handi Solomon kurwara kwaakaita kanga iri nhau yeSatanism, saka ndiri kumubvunza kuti kana ndichimunyepera haana kumborwara here mazuva akaperayo. Ndizvo one. Ndizve.
chadidi ari kubvuma kuti tambura tense ndizozo one Wambona na Sekuru impano mbanziwa Ndiyaziva. chadidi uzamma kurufutambo kuti impano Satanizi kudanimenya chitaurira komana ari apa nokuti ndwacha saka chikubata. enda mofayo kaleo pai itana makamera enda kwauze Ndinauza ndi Satanism. maprofitambo wae Dati ibve pandiri. enda wauze Right. tuvu yako apa Satanism ibve mandiri. katinyararei Solomoni anzienda pane maprofita apa ataure kuti ishuwa nauye Satanism yakandibata saka anzipupura pamaprofita apa kuti avazosarawo vachikubatsirapo neapo. Aiwa tinotenda zvinopera vachanamatira. Saka vari kutaura vaprofita kuti chokwadi kana abvuma mhosva yake tichakumbirawo kuna Mwari nemisekuru zamasiya maita zvinopera tichamubatsira. wavomera one Kadaira ere kana daiwa. Madaira. iwewe ndo headquarter yako kuno manje ndo chiudzwambo kuti chitetani pankhana Asa Satanizimu kuna zvandaiziva kuti ndakaita. ndo nkhana ndikukuuzambo Ati impano ndakukuudza na Sekuru yo ndo headquarter zvese magireti dzese dziri kubata paura. Ndo pari kucontrol. ane kachikubvunzambo kuti chanji kuchitikambo kumweko Ndosaka vari kufona futi kufoni kwako nokuti ndokwaisa magireti kuti chii chakuitika ikoko. Ari kunziwo ndiwe uri kufonewa nguva dzese uchitaura iwe nauye Satanism magnet iri pauri ndiwe uri kwaudza information dzese dziri kuitika muno Manyakuchena uchienda nadzo. ndo kufonerwambo wewu Apa unofonerwa muzukuru wangu mazuva apera. Wawandifonera wacho ndibvunza kuti mwana wako ari kuita sei nokuitika kuno. Ari kubvuma kuti wakandifonera. kopa namba lewa pale Kopa nambotaura paye. kuti pana munthu adafonerwambo tano walamba udanyamara Pane munhu akafonerwa sei waramba wakanyarara. Andingauzvinzwa Sekuru kutaura chokwadi. chabwino imi vantu Ivanhu vese. mali ada kudzati ti ukatenga kuonambo chadidi one Handiti paya mataura mukati Sekuru dakuona kuti mukuona here kana taiwa. kwa uya kuchitirani umwe bzakulewambo Pandabvunza paye sei anga asina kudaira. alibe kumva Haana kunzwa here. Andingauzvinzwa Sekuru. angachichambo Angachitya. kwa apa kuchitatani Saka pakuita sei? akuvomera akumanikizwambo kuthawira one Ari kumanikidza kuti daira here kana taiwa. iwe ini ndikukumanikiza kuti thawira tandikufuna one Kumanikidza kuti daira sandukuda here kana taiwa. chati kuthawira mtima wangu bwinobwino Kudaira nemoyo wako. Ndera nomoyo wangu. uza mwanzamurapasharepa Ngemukomana ari apa. Ndomuudza kuti kuti ndipani kuthawira mtima wangu bwinobwino Kudaira nemoyo wangu. palibe kana kumanikizwambo kana kupunyikizwambo Solomoni ari kutaura kuti ndiri kubvuma nyaya yangu ndikudaira nomwoyo wangu wese handisi kumanikidzwa. pamwe kushambo ngundu ndichose Kana kucha ngundu ndibvise ngundu. handitokuona. kuthawira bwinobwino Kudaira mushamushe. Zvakanaka naka. chabwino Sure. pali bunhu akuchunga-chunga kuti Hapana munhu akubaya-baya. kuti ukanenga chite mbiri Kuti Sekuru Kanengo aite mbiri. kuti wo akukata Kuti iwe akubata. ukuthawira bwinobwino Kudaira zvakanaka-naka. Zvakanaka naka. chadidi Sure. amfumo ari kuponi mambo Mambo vari Ishe vari kupi? Ishe vari kubvunzwa hanzi vari padhuze here ishe. badana pafupi Yai zvenyu padhuze. amfumo Mambo. takumaliza nkhana Ndakupedza nawi. zvinhu zvidachosewa adanyamura mweyi ndeye magineti yachombo Zvinhu zvakatorwa zvakaendwa nazvo namedhemu waye nemukuru wechikoro. Asi magineti iri apa. so takumaliza apa Saka apa takupedza apa. mweyi ndifuna kumuchaja kobiri Iye ndoda kumuchaja mari. asi kobiri handisikuifuna mpano Asi mari iyi handisi kuida inini pano. ndifuna munembe pansi Ndati munyore pasi. murapashi uyo ana magirazi uyo Mukomana nemagirazi uyo. nauyo ana heti ichena uyo Heti chena uyo. nauyo pomwe na magirazi Nauyo pomwe nemagirazi futi. pagari section kwenda kudya kwawo kobiri kumweko Ndati mari yejiona waprofita 150. impanda jambo Ini nenda chikawo. Vari kutaura kuti Solomoni anofanira kubvisa $150 US achipa vaprofita avo kuti vadye mari iyoyo. nankhani kunditambira mpano kuti ndipana asikuonambo Nenawe yokuti nditsvage Hanzi zita rekuti munhu nenawe akafonerwa kundirambira inini ndiani. kuti nditsvage zita rake ndiribate. izvi ndikuchita padecha Izvi ndikuzviita pachena izvi. Hanzi ndiri kuzviita pachena. tanusa imwe ndoyara pashapo uteteke bwinobwino Zvinoti zvachataura komana wozviteerera. akakuita kuti Akatiita zvakati. vangutandiza wo Anokubatsira. apasi kobiri yaombo tenga muchena
chikora cha bhare wambo mashi. Wabereki ndio chete vana vedu vanodambudziko chete era. Kana pano vamwe vasipo vatauraika atibatsirani ndio chete vana vedu vanodambudziko era. Mwana wako. Saka mukuramba makanyarara muriko wabereki vana. Nabwana ntseti malisa Satanism bei. Mwana wako. Awasekundo warubatwa nebhari manje asichikoro chese wakazara kuti wamadaidza. Lese ndabwera. Wana wachikoro mese asichiko uyai wemese wana wachikoro mese uyai. Chamara mesh. Zvapera pana mhepo inofana kubata. Yotenga bhari remasa. Yemakanyarara. Lese ndabwera wana shikora. Ayusichebe ndoda botanga wae ndongera wana wote mangayinawa. Ayusichebe ndoda. Abara. Tenga. Trocimbo. Tengana na baixo, tengana.
Nyamara. Apera. Nkhana ndikule wambo. Nawe andikutaura nezvaye. Izvi zvatikule wambo izvi. Izvi zvatikutaura izvi. Zvikudzikana dzimba nyika yensembo. Nyika yese iri kutoziva zvikuitika panapa. Nkhana ndikulewa. Nawe andikutaura. Tichitetani nevantu adamangiwa imphepo ikubwerambo mezvi mpanza bwerambo. Toita sei nevanhu vari kusungwa iyi nhau iyi ndainga nhau iyi yemene. Ende ngani chadidi. Ende nhau iyi nhau yechokwadi. Mureve mafara yenyu mezvi. Saka mutaure chokwadi kuti zvoitwa sei. Zvamukuramba izvi. Zvamukutaura izvi. Ava kurekodha manje. Ava ari kutotora ipapa. Toona kuti nkhani ipita kumberi mezvi one. Toona kuti nhau iyi kuramba ichienda kumberi kana kuti ichagumira pasi. Ichatongwa tani na mtongi. Ichatongwa sei kudara kwairi kuenda nemutonga. Kozi nkhani yaufiti. Nokuti nhau iyi ndeyeuroyi zvechokwadi. Ende vana kushungurudzwa ambo mezvi. Ende vana vachishungurudzwa zveshuwa. Vana hasi kupinda kuchikora. Vana havasi kuenda kuchikoro. Chikora chidabvaliwa mbo. Chikoro chakavharwa. Ende vantu akumangiwa mbo. Ende vabereki vacho vakusungwa. Mambo mulipombo imipo. Mambo mulipo. Impane ndadziona mudzabuda padecha. Ende zvinhu zvinazvoona ndezvechokwadi zvabuda pachena. Imphepo dzidza mukonambo izvi. Mhepo ndidzo dzati kudzikamisa kuti. Apa mutonga akutonga kuti mimi udamenya muntu. Saka mutonga akutonga kuti mimi makarova munhu. Asi muntu yaifiti pomwe. Asi munhu iyeye ndiye mubari wemhosva wacho. Ndiyakonzeresa mbo nkhani dzisembo. Ndiyakonzeresa zvinhu zvese zvikuitika pachikora. Ndati mune mafara makamera achimenya. Saka kuti mutaure kuti zvichaitwa sei awe kumakamera achitora. Kuti isusu wakasungwa nemhosva iyi wasungwa. Kutaura kuti vanhu vakasungwa nemhosva yeSatanism panapa vese ngavasungwa. Imipo. Imimi mambo. Munembe tsamba yanu. Munonyora tsamba yenyu. Bwino. Zvakanaka. Wewe uri mfumu mezhi. Inokuti muri mambo ka. Yakubirawo munyarare munhu wese. Mwense nyamarani mwense. Wese anonyarara. Kana mfumu achisumukambo mwense munyamara mezhi. Kana mambo achisumukawo monyarara. Tobvisa heti dzedu ana baba vane heti. Tizweshe vataure mashoko avo tozongotsinhira zvataurwa kana musina kunzwisisa. Ngatinyararei. Pamusoro chaunga chose tiri pano nachiremba wedu wativinga kuzotigadzirira chikoro chedu. Ini handina mashoko akawanda kutaura nekuti chiitiko chachiitika panapa hachisi chiitiko chokuti tingati tachipemberera muchato. Ranga riri dambudziko ratatinaro pano. Chandiri kuita ndiri kutenda vasaura wangu wauya kuzotibatsira. Waberekwa paNyakuchena. Ngatinyararei. Ndinokumbirisa kuti kana tichinge tichiita zvinhu zvakafanana nezvizvi tinofanira kurakidza kuti tiri vanhu. Patinenge tanzi nyararai tonyarara. Patanzi garai pasi togara pasi. Handiti ndizvozvo. Ndokunonzi kurakidza tsika kuvaenzi. Handiti mazvinza zvataurwa naasavira vedu vati iwawo Friday wasadzoka pano kuuya kuzofara nemi kuti dambudziko ranga riri pano raitei rapera. Vanenge vane matambudziko avo vanenge vachingosangana nani navo vachibatsirwa zviri kuvatambudza. Ndinoti naiyayo ndiri kutenda zvikuru chaizvo. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.